mazimbabweans vese vari kuSouth Africa uyai panapa tingoti gaga tionesane nyaya yacho fast tingoona kuti tingaita sei. Minister of sports and something wakuSouth Africa ari kubudawo panapa ari kuda kutraya kudenhera vanhu. I don't know kuti these guys kuti chii chiri kunyatsoitika navo hameno vanongoti vakangoti gare gare aona kuti asisina relevant kuSouth Africa anobva abuda obva tase otanga kuataka kunyanyanya mazimbabweans achiti vati illegal foreigners. nyaya iri panapa yakamira kadai so pari kunzi whenever South Africa is faced with a tragedy or bad news, the people celebrating are always these illegal foreigners, particularly Zimbabweans. Your time in South Africa is running out fast. You hate us while staying illegally in our country. But iri ni nyaya iyi manjika zvinotondinetsa ndezvekutodai so vari kuti vanenge kunongedzera kuti mazimbabweans ndo vari kudai vanozoti pese patiri kusangana nemaproblems vanotanga kufara vachicelebrata ivo vari kugara munyika medu vasina nhingirikini. How come kuti mazimbabwean vanotanga kuataka iko kuriko kune raramo? ndo last hope South Africa. Hapana kana kungo kuti tingatonzi chinjie pakutoti munhu ora titoda tombotanga kuti life itu tombotanga utomboita plan B utomboti kana mbopinda pa South Africa uchitopinda utombotsvaga kuti peace job nyana wakutomboita se wakutomboraramisa mumuri kana kuti wakutomborarama iwewe life yakutombochinjawo zviri nani yakutomboendera mberi obva wanzi mimi ndimuri kuningina. Unoona kuti mamwe ministers I don't know kuti chii chinenge chakuitika pazviri vanofana kufesa nemapresident avo illegal ngirikini vazowana power rekutanga kutsoropodza zvinhu izvozvo papi pacho. Ukatoona mazimbabwean vanotaura mashoko akadzikadzika ari deep evaya most of them havasitombori muSouth Africa macho because munhu ari kurarama ari muSouth Africa haana nguva yekuswera achidenha hurumende yekuti anenge achirarama ari anda anotomhanya vanodenha ivava ndevacho vatoti kuZimbabwe ivavo kana kuti vari kune dzimwe nyika vakatobva muSouth Africa noti kuti munhu ari imomo anoswera achitaura zvinhu izvozvo vachiswerera paTwitter achinoningina anozviwana kupi zvese simba rachero rekudaro. Munhu anenge atobva aneta ashandiswa zvake uko unoziva kuti mwatonzi abva kuti waswera ngati for example uri kushandiswa nezvimakula zvezve utonzi waswera the whole day uchishandira makula utonzi uda kuya uchidozowana nguva yekutaura zvekuti vari kuzodai unoselebrata chii kana kuti uri kubva kukontraka unoiziva mushe kontraka iyo waswera uchikanya zidhaka rako wobvonzi munhu iwewe uri kuningira because ndo vanhu vacho vangatonzi illegal because vazhinji vaya vanoshanda maofisi zhinji vanoshanda mamwe mabasa ari beta havasitombori illegal zvamunenge muchitaura. Vanhu vacho vamuri kuda kunongedzera vanomuda wapangreen havana kana mhosva yavainayo. Vanhu vanogara vamwe vacho vanoti anoswera ari parobot achimaketa kutsvaga basa kuti achisumudza chigunwe mota dzichidarika achimaketa kutsvaga basa vamwe vakabata zvimabhodhi zvakanzi pending chichi woti munhu iyeye ari kunzi ari kuselebrata panzi paitika zvakadai omana ngatisangodenhana naye varombo ngatisiyani nawo ngatifese inyaya iripo fesa ivava vana Ramaphosa ivava venyu ivava vari kutadzira noti kuningina maningirikini it's not right. So muri yeZimbabwe ndo nyaya iripo zvoda kuti mungogarawo muchirungoona kuti poitwa sei monamata modidi mugarawo mungora late because vanhu vacho vanotacha brain wese afunga relevance anotanga kuti malegal chichi ndo opportunity vakatoona ende munhu wese anovadzidzisa politics kuSouth Africa ndo zvaanotanga izvozvo foreigners wese ari kudzidziswa wese chero adzidzira political party chero yavhurwa nhasi izvozvo unotowanzwa vakutoita noise paroad foreigners must go makwerekwere akomana ameno mbondiudzei ngationesani meno itorawo sei nyaya iyi hama dzadiwa ndakutobuda ipapapo vedu muri mukati akuti hatifaniri kungomhorosana neshamwari nevavengi votofanirwa kuvamhorosana varoi nemhondi nembavha. Vamwe vaizviti mbavha for Eid vamwe vaizviti mahore for Eid havazi wrong kudaro vanenge vari right ndo zvavari kurarama nazvo handiti saka tofanirwa kungozvikudzawo izvozvo. Right toenda munyaya yakakosha ziyambe waita mukadzi ndikubatsire waita munhukadzi kupfeka bhurugwa ungopfekawo zvako asi wadiwa munhukadzi hausisiri murume 1 2 chigaro chauinacho nyangwe nyika yakavora nyangwe zvakadini hautauri fanika matauro ari kuita ndo chinhu chokutanga. Mnangagwa akataura zuro panapa akati wedwei ngatiidziye kutaura zvinhu zvedu mukati meimba yedu kwete pastreet. Tomboti hedu namamwe manzvi ziyambe geza aita benzi ranonga pemba muchitima ko iwe tomboti hedu akurura nhumbi mutaundi iwovo atora nhumbi dzavo iwovo mutatanidza
wanga uchigeza ukakurura nhumbi iye ukaisa sepakumeso, iye akauya akatora nhumbi dzako dzose, wotevera here uchimumhanyisa usina chakapfeka iye akapfeka? Imbotiudzawo izvozvo ziyambe ziyambe ziyambe, hausisi hauna chigaro chawakapiwa zvinoratidza kuti wakaitiwa zviya zvinoekwa bhara. Wakamboona bhara richifamba roga? Bhara ndirova bhara chairo rine vhiri 1 nesimbi 2 dzekumashure dzinee dzachimira samakumbo, rinongosundiwa pose parinenge uchirwa naro rinenge rasunda. Ndo zvawaita ziyambe ziyambe. Handina kumbonge ndatarisira zvauri kutaura zvingataurwa nemunhu unonzi minista. Zvimwe zvinhu vana ziyambe, chigaro zvamunenge munazvo zvine zvazvinoreva zvakakosha. Zvigaro zvamunenge munazvo zvine zvazvinoreva. Chigaro chinokuvaka kuti uite munhu une chimwe chimiro, asi kana wazobva haunongozoita zvaunoda, nokuti chigaro, yamunoti position, chinhu chakakosha kuchinzwisisa. Handioni kuti zvakanaka ziyambe ziyambe kumira pamberi pechaunga uchitaura kuti Geza wakauraya munhu. Iwe uri minista, sei Muzani asina kusungwa kana akauraya munhu? Zvinoreva the first person kusungwa ziyambe ziyambe ndiwe, nokuti wakaona Geza achiuraya munhu ukanyarara kutaura nyaya. Iwe ziyambe ziyambe ndiwe munhu wokutanga kuti usungwe, wozonobudisa, wozonotaridza mapurisa acho akaviragwa munhu akanovigwa kwaakavigwa. Sei nyaya yacho isina kuripota? Geza ziyambe ziyambe une dambudziko ndado kuona. Ndikaongorora mupenyu hwako iwe ziyambe ziyambe, tichawana kuti une mhosva dzakawandisa. Nyange uchita Geza vakumukigwa nemunhu wakauraya, ko iwe haumukigwi nevawakauraya. Nokuti uri munhu ane chigaro, mutungamiriri wakakwana. Saka iva mutungamiriri wakakwana. Kana usingahwisisi inda kune vakabva, kana Rogare Gumbo vanga ari ma-assistant minister kuagriculture, unovabvunza munhu wakasununguka, ungakubuditsira. Oenda kunana Mai Mujuru, munhu wakasununguka, ungakubatsira kuti chigaro ndochirana sei, ndo vataura sei ndiri pachiri. Sakei ndakamboti zuro Mnangagwa akataura kuti vanondituka, handina basa navo. Aida kuratidza kuti zvamunoita imwe muchimhanyidzana navanhu, ningatunga atuka munhu ngaatevegwe kuSouth Africa, ngaatevegwe kuEngland, anotogwa notatuka president. Iye president wacho asina basa nazvo. Anotoziva ndo zvinoita vanhu. Handi vose vanokuda, vamwe havakudi. Kazhinji unodiwa navanhu vaviri, asi ruzhinji rusingakudi. Hazvisi mhosva. Plus vasingakudi vacho hazviri kuti ngavafanirwe kurarama. Vanofanira kurarama sezvo vanokuda. Vamona ziyambe ziyambe vaita dofo rokupedzisira. Ndiwo watova dununu kudarika vanhu vose munyika. Ndofunga kuti uchaenda pasiripo. Chokupedzisira ziyambe ziyambe, siyana inokukurudzira zvakaipa. Mutemo wenyika mutemo wenyika. Kana wakaiswa unotonga, unouisa neusingauisi. Zvino iwe unenge une dambudziko. ZANU-PF haisi saizi yako. ZANU-PF ibato rakafomewa nevakafa nevapenyu. Azvinzi hondo yakagwiwa nevakafa nevapenyu. Kana ndakakutarira uri mwana mudiki, hondo yakagwiwa usiku. Saka zvimwe zvinhu ingotarisa namadziso, handiti onyarara, nokuti hausi ZANU-PF. ZANU-PF ibato. Zvakafanana nokusvika pamuzhanje une mazhanje, wodozviti ndine muzhanje, hazviiti zvaunoita ziyambe ziyambe.
ungamabereka mashanjewe, anganamatira pauri mashanje, ziyambe kupfuura mufungwa. Chero wakapinda nebackdoor pachigaro, chero wakapinda nokuponda vanhu pachigaro, zvinozikamwa newe newakakuisa pachigaro. Isu hatidi kuzviziva isu, nekuti tikazvitsvaga tichazviwana. Ukatanga kutumira vanhu kuti vaponde vanageza, make sure newe wadozvitumira vanhu kuti vazviponde, vakuponde. Choga chaunoita chakaipa ziyambe kuno mumwe munhu, newe unenge uchitozviitira chakaipa ichocho, chinosvika chete. Ndati ndikubatsire, nekuti ndaona kuti warasvika straight. Navo vose vari muZanu vakati saziyambe, panorangwa muzvagwa nherera teerera, ndozvoita chikaranga. Panorangwa panorayirwa muzvagwa nherera teerera. Mose muri muZanu, nyange mukazviita matsi kana mbeveve dzisinganzwi, asi ichasvika zuva romushando. Bye bye.